pamusoro idare ramambo mutasa zita muno ndikene kudzimburwa. Inini ndakanyengerwa mukadzi neanonzi Patrick Nyandiya. Chakaita kuti ndizive kuti Patrick Nyandiya aifambidzana nemudzimai wangu. Ndakati ndakabata foni yemudzimai wangu pakapinda message yakabva kuna Patrick Nyandiya. Papinda message yakabva kuna Patrick Nyandiya, inini ndakatanga kupinda muhurukuro naNyandiya kusvika tasvika pakadzika pekuti takazosvika pekuti Patrick takazosvika pakutakudzana pekuti asvike kumba semafambidzirano wangu achiita. Inini ndaipindurana naye sendiri mukadzi, iye panguva iyoyo aifungidzira kuti ari kutaura nemukadzi. Kusvika Patrick takukura azosvika pamba pangu na 23 past 11 usiku akuvhura door, ndipo ndakabva ndamubata patati dzvina, ndamubata vadaridza mhere kusvika sabhuku asvika. Ndakazoisa nyaya kumadzisabhuku, ndaisa nyaya kuna sabhuku akati hatitongi nyaya. Pandaisa nyaya kuna Ishe anova Ishe Mutetwa pasi pedare redu, ndaisa nyaya kuna Ishe Mutetwa. Nyandiya akatongwa, akabvuma mhosva yake akatongwa pasi pedare raIshe Mutetwa. Atongwa pasi pedare raIshe Mutetwa, akapuwa mutongo wake waasina kuzokwanisa kundibhadhara panguva yakanga yatarwa naIshe Mutetwa. Saka kusvika pazvinezvi kubva muna 2023 hapana chandati ndawana kubva kuna Nyandiya. Ndosaka ndauya kunomhangara nyaya yangu pasi pedare ramambo mutasa. Ngati ndo mashoko angu muchidini. Akatiza. Angadza anofanira kupa china kundipa mombe 3 nezvinhu zvemumba yangu yemukati yakasvipisa. imba yako yemukati yakasvipisa padiwa pambata pato Wanga wagara atori magariro awo kubva kumashuku. iwewe wakaita unga mukadzi wako kusvikira munhu auya wobva wamuti kumakota 11 akupinda padhoo wamubata ndizvo, wobva wamubata ndizvo. Saka magumbezi yakasvipisa ndiyani? Sekuti mameseji mamwe akanga arimo zvairatidza izvo kuti vanhu vakanga vane nguva yakareba vachifambidzana. Taura straight. Ukasiya zvimwe Vauya vachipinda mumba mangu pamubhedha wavo. Patika izvozvo iwo mafungira kuti bozi hauna proof, une proof nakauri dai unotaura ndakabata vanhu ndikatobvisa gumbezi ndakatobvisa gumbezi inini ndikatobata munhu there's proof. Mukadzi wako unosanga gozi mukadzi wacho ari kupa and mukadzi ati achitaura ega chikonfesa kuti ndeshura takaramba mufakati gozi mutongo wakatopiwa nekurara nemukadzi wemunhu mudoko. Pamakaenda kudare raIshe Mutetwa kwacho anga ari mberi mukadzi Wakanga atiza haana kumushava padisi. Iwewe wamubata ndavo atiza wakamuteera here kwaberekwa Omutakateera chikazi chini aberekwa vabereki vacho havana zvavakakwanisa kupindura, vakangoti pari zvine zvaapo asimuka atisi kuzivawo kwaari. Waitopindura sekuti havasi kuziva kwaari asi wakanga kuri kutraiawo kuda kuti kuzidziriza kwaari. iwewe kutera kwako kutera kuda kutora mukadzi wako here kana kuda kuti Inini kutera kwandakanga ndichiita kwakanga kuri kwekuda kuti nyaya igarirwe pasi, mativi ese aripo. Ndokutera kwandakanga ndaita. zvatoda bamwe hatisina musi richipedza nguva kudzoka mashure kana kuti sei
nyaya yakatongodhara pakarupa kuti vatibvunge mhosva yekuyarekadziri ndada kutsanangura because nyaya yawinda panapa haisi kuda kutanga kutsanangura nyaya yawinda panapa ndekuti hausi kubhadhara zvawakanzi kubhadhara. ndakaramba kubhadhara nekuti handina kurara nemukadzi wemunhu, handina kudanana nemukadzi wake. Paakandidaidza nemameseji mudzimai wake akanga andikwereta mari, saka paakandidaidza nemameseji ndakafunga kuti kunopiwa mari yangu. ichi chingaimerere sakabara ndiri mukadzi wemunhu ndimwachasivachisirese Nini ndaishanda padhuze nemudzimai uyu pamba pambuya kuti maishanda kuti ndati maikweretesana mudzimai wemunhu mari murume wacho ari mupenyu sei anga ari mbuya wangu. Izvo zvese zvatanibasa izvo zvese zvatanibasa nazvo akanaka changamiri ivo nemameseji amakomunikation ari mameseji endakanga ndinawo kubudikidza nefoni yake ndakanga ndabata yemurume wanonzi Nyendere ndakanzi naishe Mutetwa ndimudzosere foni yake yakanga ine mameseji acho ese. wakadi uifoa mameseji kufoni wako kama wakangwarira kubandira wandira kutarisa but now anokuita nyaya paizi uya kutanga kuchinja manje. Why akutanga kuchinja? Because iwe paunga kabata exhibit wakadestroya evidence asi isusu manje hatipi munhu wakashata the benefit of the doubt yekuti nekuti azwakamispresa ayo pawakatotongwa ari pamameseji ukabatwa nemhosva mhosva yako indori saka isusu nyaya iri pekuti mukadzi uyu ndotomura because mazuva ano zvatakuita kune ma-equal rights. Murume haambodana negaba unodana nemukadzi ende mukadzi haambodana negaba unodana nemumwe murume. Saka murume uyu anobhadhara murume uyu, mukadzi uyu anobhadhara mukadzi uyu. Titesani mukadzi wabambwa unofanira kubhadharwa nemukadzi wako iwe. Iwo bambwa wachibhadhara iwe hakuna kugara because kana ari madhauta charges asina kuhurirwa ndiani? Iwe wahurirwa ko mukadzi wake ahurirwa wafika ndiani? Ndimaini. Iwe wahurirwa ndiani? Ndibambo nini? Andino saka mise munofanira kuripa because iwe wadana nemukadzi wemunhu uchizwa nemukadzi wemunhu, iwe wadana nemurume wemunhu uchizwa nemurume wemunhu. Ndosaka ndakuti mai avo vari pa mai avo muchakodekwadisa. Alright. Saka imimi bambo mati imimi hamuna kubhadhara nenyaya yekuti hamuna kurara nemunhu. Pama muchikomuniketa nemurume kusvikira mazouya pamataura kuti ndakauya ndoda kupiwa mari yangu. Manga muri komuniketa nenyaya dzemari here kana muri komuniketa nenyaya yebota? Kota pasi 11 ukusvika papa pemunhu ndaziva kuti chimweni ndakana chida kutsanangura kuti time yacho ya 11 ndanditi ndati ipapo ndipana ndichida kutsanangura pobva mandinisa ndosanakuti 11 okurubudza taubva ndanditi aiwa akabatwa ndoba ndakaona mameseji achiuya ndoba judgments eosipura mutendwa nekuchiro Mutepa andi akasara nemapepa iwacho. aiwa judgment akandiomenya kana nyaya pera kanopiwa judgment yako izvi sakanosana naivoni Ya panguva iyoyo ndiye akasara nemapepa iwayo. Ini haana kutambisa. Ndinotaura chokwadi pamberi iwewe izwa
pepa iroro ndonotoende mberi nenyaya dzako. Kana pasina pepa iroro kumberi kwesoko hakuna kuonosvika. Because nyaya yakayotangira primary court ndokwakapewa judgment, and judgment kana yabva kuvindaita sezichi is an appeal court, kudecision yapiwa kupi kuprimary court. Saka ndiye ndichida kabvedite kuprimary court kuti ndizive kuti kuno ndikuti uphold here decision yakapiwa kulower court kana kuti ndiri kuichinjiriza ndatarisira ndatarisa senge zvoda kuita izvizvi kuti ndaakuichinja because uyu arakidza kuti hasi munhu anotendeka. Because kana wauti wakataurwa iwe ndakutenga kuzibhadhara mumbe nhatu asi osvika muno moti handina kuzibhadhara because handakwira nazo. It means kana usina kwira nawo ndowaifanira kuapira nyaya yako kuno. Haifana kuti apiru nyaya yake kuno ndiwe because ndiwe wanga wasvikirana nejudgment. Not kuti umire weya uzonditaurira apa kuti uyu azotaura mombe dzangu dzanonoka. Danga rangu ranonoka ndipo utanga kutaura kuti handina kubhadhara nekuti handina kukwira nazo. It makes sense. Ndiyo zvotondakidzwa ritsotsi. Haitoshambi kuti mukadzi iwe usitoona naye. Kaitire kako ndikorakidza nanhasi tiri foriji. Nyamwe nanhasi zvinotora kuti aporiji runombora. Bota utonombora. Ndikaitire kako. Ndiye munhu autonombora bota iri. Ndatoona kaitire kako. Unganyepa kukaita sebhozi kana wakatobaka nembuza chakakunetsa iwe kwawakaona iwe kuti hauswirana nazvo udai wakataura kuti ai chakamira matongo yayi asi ndakuenda mberi. Aiwa zvinozi ignorance akuti bamu uchikwanisa kupinda mukadzi wemunhu umire pamberi apo ndotaura kuti hauzivi kuti wakapusa kuye kumira pamberi pakuti wakapusa asi uchikwanisa kubvisa mukadzi wemunhu bhurugwa iwe mwada wakumira kunyepera kupusa pamberi panapauya padare panapo asi wakakwanisa kubvisa mukadzi wemunhu bhurugwa woda kuuya panapo kunyepa kuti kusaziva chakamira kusaziva waisaziva kuti mukadzi wemunhu iwe kubva kusumudzwa kumba kwako iwe nemukadzi wemunhu 12 quarter past 11 kusiya wako mumba ende zvinorwadza zvacho wakatosiya wako atoti baba wari pano nhasi ndowapawa baporiji rakadziya iwe wausiya because waugadzira kweya poriji riri kupisa. Kubuda mumba mako iwewe na11 kubuda mumba mako iwewe na11 kuenda kuri padhoro rimwe mumbe na11 woti ndanotodaunipa mari yangu yanga iri mari sorry 50 wangamupa iri panyaya iri nobaba zvakauya vakamubvunza ndosaka vakazofirwa chakati ufirwe nyaya iyi wakafirwa because uri kuya wrong time kune munhu asikazivi nyaya yako because iwe kuta uri kuda kana kuti muziva uda kataura shamwari mukadzi wako akati chii ndakamupa mari yangu akati baba wachazondipa ndaita sei chazokupa baba wauye but never did that. Asi uchikomikira nemukadzi wemunhu wakuri mari uchiuya wosvika wabva kufirika ora ichikurisa kuti ndafirika mapurisa wakaenda udatsambe kurako usikuenda kuti uda kutofirisa munhu ndakufirika iyo zviurani manje izvo wakarapwa iyo zvakarapwa ndati wakarapwa here uchikurapwa saka nyaya yako wakazodzoka here mapurisa yakaitika rini nyaya iwewe 2023 saka kana wakaremara pauda medical report wakaendesa here medical report ukwanisa kukombanzira ndonogadzira
Pakazi. Pakatarisa pakaziya. Pakatarisa zvipakanyonzi. Pakaza sauti. Saka uri kuona. Akambona ndoza tisingadi baba. Nasi 22 machi unofana kubhadhara mombe. Endo ndopo mombe idzodzo dziri 3. Ndakwedzera imwe 1 4. Zadzisho. Yekuya yekunyepa. Isusu chimanyika chingoziva kuti zvingozosabate babangu zvingotsvakana zvega zvingona maziso ei bota kana udya bota una maziso ei samanyika musabate babangu zvingotsvagana zvega iwo una maziso ei una udya bota unoda laiti utanga watsvaga ndizouita ore enda wosenze because kana wakapara mhosva dzako it means you are supposed to be ready kuti kana ndabatwa ndinofana kubhadhara munhu andokuisa 50 iye third yemari yemombe kana uchikwanisa kukurisa munhu 50 ukazoi munhu 50 50 it means uri master farmer kaune mari because kana wakakwesa kukurisa 50 kokumba kwako ukasiya mari kana wakakwesa kukurisa 50 kumba kwako iwewe wakaita sei wakasara nemari kakawanda zvekusitoma inei saka sei mukadzi wemunhu wakasvika naye kana wako iwewe mukadzi wakaroora haukwanisi kusvika naye kumalevheri uchitaura naye pafoni asi mukadzi wemunhu ukwanisa kusvika naye nafoni hazviitika chiendai muite zvatataura 22 machibhadharai mari yenu ndikutomuda kuno ane bvuta yake anofana kubhadhara mukadzi wake zvaakaita because aizviziva kuti mukadzi muri mwenyu aizviziva kuti muri mwenyu mazwa moya vakadzi venyu mese next court kuti mukadzi wake iweyo abhadharwe zvinhu zvakaziva kune zvinhu zvake zviri kuno zvaanofana kupiwa zvekuti baba wakasiyaisa kugara chitezati 22 wakunyora kuti neumbekani nekudzingani nechi zvese tozozvibatira tega patinofunga kuti ndo panokubhadhara kuti zviri zvipamizvaka chitezati that if you don't pay by 22 March, wachauya wakomana wobva wanyora kuti nei nemabhadza mangani nembudzi ngani nehuku ngani nemombe ngani nemasofa mangani tozozvibatsira wakuteka kuti mubhadhare makadzi enyu dzamakaita mukutapirirwa nega tisipo izvova endeipa muripo wangu anofana kuunzira kuno nekuti haina ndigoni kutarisa nemere aiwa agara hatukunzi kwamuno unotoya kuno wochekwa mbuku kuonekwa kuti wabhadhara kuti tizoteere kana asina kubhadhara